Unongobvisa bvisa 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 rasa Toisa pasi. Hapana mupurisa wamambo. Ungurani. Oh, asana. It's okay. Ichokuita kuti rimwe rinoti manetsa rinozodzokera mukati. Get out of this. Mati mune here? Ndiyo mureva ivairatidzwa vapinda mudare vanoda kunzwa rakajeka rakatambanuka mukati memwoyo kurapwa kunoponeswa kunowana shura Tapedza kudai hapana ratosiva asi chatinokumbira kuchengetwa matare. Eish. Ndichaimba kundidaira handiti nguva diki diki tinone kutekaira mudzimu wangu baba nyara wakandisiya ndiri ndega nyara mudzimu wangu baba nyara ndokundisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandaigara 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 mudzimu wangu baba ndokundisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara. Tora uta hwako ndoda kuenda dzinoruma nyuchi dzinoruma dzonyuchi dzinoruma uta hwako ndoda kuenda dzonyuchi dzinoruma dzo dzonyuchi dzinoruma uta hwako ndoda kuenda yevashe vashe woye yevashe vamutasa tawakonona kwenda yevashe vashe woye yevashe vamu vaMutasa. Uta hwako ndoda kuenda dzino dzonyuchi dzinoruma dzino dzonyuchi dzinoruma idzo. Tora uta hwako ndoda kuenda Dzonyuchi ndedzegonde dzonyuchi dzemakore. Tora Uta hwako ndoda kuenda imi vashe vashe voye yevashe vaMutasa. Tora uta hwako ndoda kuenda Yevashe vashe voye vashe vasakupwanya. Tora uta hwako ndoda kuenda Yevashe vashe voye yevashe vaMutasa. Tora uta hwako ndoda kuenda. Ish. Eish, yeah. Eish, yeah. Yes. Eish. Yeah. Eish. Eish. Yeah. Yeah, guys. Dare rakusimudzai dera revagarwi, ndizvo? Waita sewabudirwa. Rakusimudzai dare Handiti? revagarwi, waita sekunge wabudirwa. Vachitaura zvigere mukati memusha. Vachitaura zvigere mukati memusha. Maringe nekuparara. Maringe nekuparara. Kwemhepo iri mukati memusha. Kwemhepo iri mukati Yoita memusha. sengozi. Inoita sengozi. Marinzwa here, vapwere? Hanzi marinzwa here? Kumbira vagarwi. Andokumbirawo vagarwa uye apa vari kubudirwa ava vauya apa. Taura nemhepo dzenyu, handidzi. Mazita ndanani? Natrish. Ndiani? Trish. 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 Ndiwani? Ndini ndauya chiremba, ndoda kuti ndirapwe. Undiudza nhau yako. Matipupo ndiani? Dzidzi. Andivere naana dziwa. Tonzwa kane totaurirana kane mhepo dziri kureketa. Handizvo kuti zvirapike. Ndonzvera. Rekera. Uyu anonzani? Uyo Tekla. Uyu ndiye Tekla. Trish. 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 Tekla. Tora uta hwako toda kuenda dzonyuchi dzinoruma. Enyuchi dzinoruma. Tora uta hwako ndoda kuenda dzino. Evache vache voye ivache vaMutasa. Tora uta Uta hwako hwako ndoda ndoda kuenda kuenda dzonyuchi dzinoruma, dzonyuchi dzinoruma dzo. Tora uta Uta hwako hwako ndoda ndoda kuenda kuenda yevache vache voye yevache vaMutasa. Tora uta Uta hwako hwako ndoda ndoda kuenda kuenda. Tora uta hwako ndoda kuenda dzinoruma. Kaziwai. Kaziwai. Ngatitaure tese zve. Kana uri sahwira wauya ndauya ini sahwira ndokubatsira rauri kuda kuti riitwe ndoita. Eh, undibhuira ngano. Andizvo here? Simudza uso wotaura. Totaurirana. Ranetsa ratambudza. Ndauya ini muera mhofu. Tonzwa riri kunetsa riri kutambudza. Risina hondo asi unopatsanurwa zvinonzika. Totenda. Kaziwai. Kaziwai. Taurai neni musunge musunungurai pakasungwa. Sunungurai. Bvudzi. Sunungurai bvudzi. Azwana ndimusharukwa. Ndauya mera mhofu. Ndikutambutse rwizi. Dzimwe dzenguva ita mutete. Obhuya mabhuyo. Eh. Eh. Taurai neni. Taurai neni. Right, bvisai uyu ngazi, bvisai. Kuri sei kunobviwa? Kunobviwa nyamashewe. Ari sei masango? Chihambiro. Ndo hama yacho. Itowa yakasamwa. Zuva renda kumaregedzera. Taura tizwe kunze kwadoka. Taura tizwe tiri pano. Taura tizwe zvakunetsa. Kuti dare nderevagari. Dare nderevagari. Eh. Taura. Kaziwai. Kaziwai. Tenda. Zita ndiyani? Taura. Umwe wacho iwe wasvika wacho. Pamwe wozotaura iwe wasvika wacho ndiwani. Taurai tizwe. Unonzani? Nyama dzawo. Nyama dzawo ani? Mashambi. Uri kudei? Ndingochema nemhuri yangu nditsvake kusukiswa kungaitwa musha. Ndokwamushambi. Nyama dzawo ndiani? Ndibamukuru vakapfuura kusvika. Zvakanaka. Uyu mwana wanyama dzawo. Munin'ina wanyama dzawo. Munin'ina wanyama dzawo. Zvakanaka. Mhuri yako yasvibiswa, wakasvibisa ndiani? Azakasvibisa ndiani? Ndinokubira wandinobarwa nawo kutambanudze zvanza. Unzi wandoberekwa nawo tambanudzai zvanza. Varitambanudza. Vamwe vacho varipo. Taurai musharukwa, musha ndewenyu. Vamwe vari kuno. Kuti mataura kuti musha wenyu wasviba. Ndisaura ndiripo ndichikubatsira. Varitambanudza musharukwa. Ndichitaura newe chingosimuka. Wakasimuka kutobva wadaira kuti kwete zvaunotaura handizvizivi. Unoramba here kuti waparadza musha wekwaMashanda pane kubata bata kwawakaita iwe? Ndiri kutaura naRichard. Unodaira here zvandiri kukubvunza? Eh, ndizvo ndiri kuona zviri kuitika. Hausati uri kuona. Ndati unodaira here kuti kubata kwawakaita nemaoko ako daiungana semhuri tichitaura asi nhasi unobvuma here pamberi pedare? Ndizvozvo. Ndinodana ndichidana mazita awakatanga uchiparadza. Taurai musharukwa. Oh, kuna mukati momusha ndokubira kwawaita izvozvi. Kuna Edward. Dana zvako mazita ako ose. Handisi kuda kuti nditaure kuti nhingi na Hanzi danai mazita evanhu vawakaparadza. Unoziva mweya yevanhu yawakaparadza. Ndoyandiri kuti utaure woga pamberi pedare. Taurai baba sunungukai mubatsirike. Eh, kuna Edward. Bevan. Na Enjura. Neenjura. Varitaura musharukwa. Asati apedza. Anza unoupedza. Ah, ndiwo chete wari kutaurwa nezvazvo. Panotaurwa usingazivi. Handisi kuda usananemera vanhu mhosva panguva ino yandave ndauya ini kuti ndizotaura newe. Zvandiri kutaura handisi kuda kuti upe munhu mhosva. Bvuma zvaunoziva zvausingazivi woti handizivi. Ndokutaura kwandiri kuita newe. Handisi kuda kuramba madzako mukati memhuri zvakare kana kuti tange zvekuda kunetsana panapa kwete. Ndati taura uri kuziva mweya wakaparadza Richard. Wakaiparadza nei nhandi musharukwa? Wakaiparadza sei? Mati Ndikutaura. Vari kutaura navo. Musharukwa. Wakaiparadza sei nhai umbarura? Ndichitarisa pana mwanasikana Angela, kana zvichikwanisika ndaikumbira kuti avanotaura. Kana muchikwanisa mumwe wedzinza ngaauye ataure chete. Aiwa musharukwa. Musati maenda ndimi matanga nhanga nyaya. Haiendi yakadaro. Wakaiparadza sei? Pana Angela akatanga akatora nhumbi dzake akaenda akanodzishanda nhumbi dzinoona dzakashaikwa kwemwedzi inokwana mitanhatu. Nhumbi dzaparadzika, mwanasikana akazoenda akagara pamba achichengeta baba. Agara pamba achichengeta baba, iye ndipo paakazouya pamba. Mwanasikana akatanga kurwara uye uyu ane zvaanga aita pamwana achida kuti iye mbiri norukudzo zvizopiwa kwaari kuti ndiye akanga ochengeta baba. Asi ndinoona adaro sekudaro mwanasikana akatanga kurwara achiita sobenzi achichuruka masiri achitadza kuziva akava munhu uyo wandingatsanangura ndichiti Dongofiringika. Akanga akafa asi akamuka. Ndo matsanangura andingaita. Ndizvo here nhai musharukwa? Ndo mapararira akazosvika kuita mwanasikana. Kana muchipikisana nokutaura kwandinoita Ndizvozvo ndinodaira here kuti nhandi ndai. musharukwa? Eh, ndizvo zvazviri kuitika. Wakatorei chake? Ah, inini chiremba kutaura chokwadi hapana icho ndakatora kwaari mumba mangu ndimo akangouya nesutukezi yake akazotora sutukezi yake akaenda. Unoramba here kuti nhumbi dzaAngelo dzakashaikwa mukati memba yako kwemwedzi mitanhatu dzikazoonekwa dzichionekwa? Taura Unopikisana chokwadi here mukati nazvo izvi? medare nekuti Aiwa, ini ndicharonda. handina kumbotora hembe dzake chiremba apo handibvumi. Kutenda. Wakaitei kana une maitiro mamwe wakaita? Hembe dzake akauya achitora. Dziri mumba. Iwe une chii chawakaita pamusoro payo? Hapana chandakaita. Zvichireva kuti vari kukunyepera. Ndiwo maonero akewo, but inini hapana zvandakaita, hembe dzatete. Totenda. Asi Umwe ndiani? Wadanidzira kuti wakaparadza Angela. Wakamuparadza chinzi nenzira ipi? Watiwo wakaparadza Angela, wadana mazita awadana. Angela wakamuparadza nerudzi rwupi? Handiti mukoma mabuda muri mukoma ka, ndimi muripo. Angela handina kumuparadza nekumuuraya be. Sandizve. Wakamushandisira mushonga. Handina kushandisira. Mishonga yako ndo yakashanda. Handina kumushandisira mushonga. Uri kupesana here kuti zvawakabata nomaoko Richard ndizvo zviri kuparadza musha? Ndipo chete patiri kutadza kunzwisisana newe. Zvinhu zvawakabata. Orati musharukwa, umwe waakaparadza ndiani? Umwe wacho ataurwa zita anzi ndiani? Akaparadza Edward. Edward wakamuparadza sei? Akaparadza kunyange nomwana wake musikana Pamela. Usha Edward wakasviba. wakamuparadza sei? Muri madzinini nacho. Audzedu. Adaudza endesei. Endesei. Akandozi waura chiropa. Edward, une chokuziva pamusoro paEdward? Ah, Edward kana hapana. Ko umwe watsanangurwa ndiani? Patsanangurwa vatatu. Pamela waka chii chakaitika pana Pamela? Zvese izvozvo zviri Taurwa kutaurwa namukoma. Chichira kuti mudzimu uri kunyepa, mukoma wako ari kunyepa, handiti? Ndizvo. Hapana izvi ndakadzidzisira kumwana ba, ndakazongozwawo kuzi mwana wadini waenda kuchipatara watoshaika. Alright, iwe muzukuru chinditsanangura zveujaya wako. Zve Ujaya wako. Chii chawakabata chawakaita muupenyu chazoita kuti unongedzwe? Paujaha pangu hapana chandakabata. Chichira kuti iwe wakachena, handiti? Handina kuuraya munhu, handina kuita sei paujaha pangu. Zvakanaka. Totenda. Unotaura here uyu? Taura mubvunzei. Totenda musharukwa neramatekaidza ndichadare rinosarira kwandiri ndozotekaidza. Taura zvino. Taura. Taura. Taura tizwe. Ndiani? Ah, nhai. Ndoda kuenda, handiswereri iroro roga. Taura kana une rauda kutaura. Eh, taura Musharukwa haahwandi, unotaura raafambira. Taura, taura iwe. Taura usavharike ba. Taura, taura tizwe. Taura. Ndiani? Ndiani? Ha? Taura zveyo. Ha? Ndiye ega here uyu muzukuru? Wadzikisa manja. Taura tizwe. Ndiye ega here uyu anonzi muzukuru? Zita rako ndiani? Richard. Ndiye ega here Richard? Taura. Waona musha mako. Taura. Ha? Iwe rako basa ranga riri rei? Katirongosha. Taura tizwe. Tauya kwamambo kwamasipa taura. Ukanyarara tinoziva. Iwe Edward wacho wakaurayiwa nei? Wakafa nerufu rwaMwari here mati wakaurayiwa? Kwete. Ndakadyiswa. Akakudyisa ndiani? Ndimukoma. Ndevapi mukoma vacho? Ndiye mumwe chete ari kubuda pari, ndiye ari kuti ndakafa ndikadyiswa. Uyu waumwe. Waumwe. Umwe WaEdward. waka Edward. Ndizvo taura zviwe. Ndizotozwa kuti ndakamutyisa. Usatopera. Taura zviwe. Musamuti Trish. Iwe ndiwani iwe? Iwe taura iwe. Taura, taura neni. Taura neni, taura tinzwe. Tambanudza makumbo ake, tambanudza makumbo ake. Taura. Taura tinzwe chiambiro. Munhu mukuru unotaura. Kana ukaregera kutaura ndichadi kunzwa zvakare uchitaura. Nokuti ini ndinoda kukubatsira. Taura zvibatsirikane, taura zviwe. Taura ndigone kutekaidza rangu dare. Taura ndiani? Ndiani? Ndiwani? Saka kana usikuda kutaura zvino muisai kumashure kuti rikwirire mberi nedare. Musundei aende. Miro tisumuka. Kuti ndozvikona. Kana wazobuda wega kunze ikoko. Kasi vana ndiwakuru. Tambanzai shambo. Vana vako vari kunzvimbo. Vana vako kubereka. Umwe wacho uri kunze kwenyika. Mandinzwa ndichinzvera mweya yange iri kufamba. Handiti nemanzvera andichiita nekubata kwandindichiita dare. Handiti handisi mutongi asi ndiri munzveri. Kwamunotongwa nekwamambo ini handitongi. Asi ndinonzvera pamusoro pedare. Kuti ndione rakajeka rakatambanuka. Ndakanangana kana kuti maringe nemupwere wandakwanisa kutsanangurana naye. Ndizvo. Ndichanzvera zvakare kuna kune musikana kunyange zvisina kubuda zvichitaura. Tingaite here ngozi? Haisi ngozi, asi tingatsanangura tichiti mhepo yemumusha yevakaparara vachitsanangura kuti takafa nenzira isina kumira chii zvakanaka, asi takadyiswa umwe akati ndakadai. Musharukwa tambanudza zvanza zvako zvakanaka. Kwaziwai nhandi musharukwa. Hanzi kwaziwai baba imi. Eh, makadii? Ndinotenda. Ndinoda kuti usununguke mukati medare. Ndizvozvo. Nekuti ndaritarisa ndaricherechedza ndariona mukati medare. Uso hwako wakanopfeka maoko ako ndikunosvibiswa. Zvakanaka. Mudzimai wako aripi? Vamai. Akashaika. Akashaika. Ndoriona paujaya wako ndambokubvunza kuti muzukuru chindiudza uyu ndombosiyana naye unditsanangurire reujaya hwako kuyaruka kukura kwawakaita mazviro kwazvo wakakura ukayaruka ukashanda remishando uchizama kuti mhuri dzako dzichiguta dziyaruka handiti pakunofamba kwawakaita wakanoripiyanisa dare ndokunobata mushonga wapanduka nhasi inodzoka yamhepo yonoita seinoputsira vamwe pasi yodzoka sekunonongedzwa kana kunotendekwa kwauri ungadai nekunoitwa zvonobata paropa rako asi ndisati ndabata dare rako inzwai vana munonzi vanani vana mashambe musha wenyu hauna kumira zvakanaka ndisati ndatanga kutaura remusharukwa agere mukati medare musha wenyu wanga wagara ari manyama mire nerongo murinzi wazukuru musha menyu manga magara mune mhepo irimo isina kumira zvakanaka ndoritarisa nhasi ndoricherechedza mukati mevapwera hamuna rakajeka hamuna riri kubatika chipenyu mukati mezvanza kusanganisira ndakaningisa ndotarisa kunyange nemwere dzako anonzwa musharukwa asi randingadai nekunotaura ringava regonere kana kuti rekumashure ndine randingaita sendinopokana naro zvishoma asi ndirimo mudare mozondiregerera randingaita sendinopokana naro uyo mpwere anoda kunzvera zvakanaka ndimarinzwa handioni mhepo yemufi igere mapendekete ake handisati ndarinzwa ratsanangura kana kuti rataura paropa rake ndimarinzwa asi handina randati ndaona handizivi chiri kumutuma ndinokutenda musharukwa ndinokutenda muchembere wanga ugere mukati medare asi ndoda uri kwenenzvere nekuti kana achinge ataura tinotaura sekuti munhu asvikwa kana kuti wabatwa nemhepo kana kuti dhimoni handiti kana richinge radhimoni rakuda vana chiremba varapi dare kusimuka kwarakaita ndinoona musha wenyu wakatsikwa handi marinzwisisa izofambirai pamwe chete imimi murinzwisisa Kuti ribatane kuti kanyangwe mukazodaidza veimba iyi neimba iyi mogumana pamwe chete. Ani warinzwa zukuru? Risaite dare rekuti kana mukaona kana kuti vana chiremba maudza kuti dare rakadai rakadai. Ani warinzwa? Midzimu ngaisvike musatumwe nenyama. Ani warinzwa zukuru? Dare rofambiswa negwara sezvarakamira zveshuwa musharukwa mukati mezvanza zvako makasviba. Maoko ako haana kujeka. Wakamborifambira uchitsvaga rekurarama risiri rekuti ndoda kuuraya mukoma kana munin'ina kana hanzvadzi. Ndipfuudze. Eh, ndizvo. Andowarinzwa. Ndokunzoka ndokunopanduka. Warinzwa nhandi wambwere. Ranopanduka kudai mhepo sei mhepo dzemusha dzakuuya dzichiti wakatiuraya. Hauna wawakabata kucheka nebanga. Uronza muzukuru. Hauna wawakaenda wakanoisira udyiswa asi kuti mhepo ine maitiro ainoita yoga. Mati dupo ndianani? Vana Dziva. Eh, ndiri kugadzirisa ndichironda dare remupwera wanga achitsanangura anga akagarwa nemufi achitsanangura kuti ndakauraiwa handiti hauna wakadeketera asi mishonga yako inoteera yega maoko ako akasviba muzukuru handisiri ndatanga kuritaura rigere riri paropa rako waifamba uchiti ndikugadzirisa zveupenyu waita basa rei nhandi muzukuru Ndaingosenza mumagirazi. Chindiudzawo pawakafamba wakutaura neni chiremba hauchatauri nemhepo ndisunungukira kuti undijekesere kuti mhuri ijekerwe inoda kujekerwa tisatere zvekutaura nevapwere asi iwe neni tiwirirana Nekuti ndini ndariona kuti maoko ako akasviba wondiudzewo pawakasvibisa zvanza zvako. Ndaka chiremba ndakamboenda muzukuru wangu ari kuhwara Ari kuhwara kudaro anga ari pachiremba iyeye Right, ndobva ndasvikapo ndobva ndataura naye ndikati auyu muzukuru wangu asi eh, ndiye ndauya kuona zikazi a zvakanaka zikazi ndiye pane zvaunoda kubatsirwa here Ndikati haa isusu zviri kungotaurika izvi ndezvekuvhara kambani Makambani ari kudonha Zikazi ahoreti ndokupa chekumboshandisa. Wakapiwa imuzukuru? Wakandipa chitumwa kakaputirwa nejira kakasonererwa Ndobva wanzi unogara nacho muhomwe uchitsvaga mabasa. Aa, kwete ndichitsvaga mabasa. Unonoshanda ugare pabasa ipapo. Because vanhu vangu vari kundoramba vakubudiswa pamabasa kuchingozi kambani yakuvhara yakuvhara, vamwe vangu vachibudiswa vasina mari dzavo Saka ndizvo. Hazvina kushata vaitsvaga rekuti uraramise mhuri handiti? Ende akakupa haana kukuudza kuti ndakurombesa, akati ndakupa mushonga welaki. Ndizvo here? Ah, pane zvaakambonditaura akangondipa kudai. Iwe wabva wagashira. Dumwa rakazoendepi? Ndine pakavhara kambani munhu wese kwabva aenda kumba ndipo ndakati ah, andiri kambani yavhara ndichagarirei nechinhu ichi Ndizvo ndanyatsa kutaura chiremba izvozvo. Ubva wanodzosera? Ah, ndakabva ndaenda kuti ah, ndakuchirasa mumataka. Ndobva warasa iroro rega kopiri chete chete. Totenda. Inzwai vana Sambiri, handisi kupokana nemusharukwa, tiri kurirana mudare. Musharukwa anoda kubatsirwa. Nhau dzese dziri kutaurwa hakuna akabatwa akachekwa. Muri kunzwa zukuru? Musharukwa wakatofamba wachitsvagawo mhuri sekuuya kwamaita kuna chiremba kuno handiti? Ndotosvika ndokuzoti aiwa iwe zvinhu zvako hazvizofamba zvakanaka muzukuru wawo chinhu ichi ndochaunogara nacho handiti? Izvo wakabatiswa neruoko rweruboshwe kuroti wakarombeswa. Vane varinzwa nhasi mhepo dzo dzokoti wakandiuraya iye haatozivi kuti vamadzikoma ake ari kushandisa zvamunonzwa achipokana nazvo haazi kutoziva kuti chiro chandakabata chiya ndochakupedza mhuri. Muri kunzwa zukuru? Asi handiro dare roga ndodzoka handiti kune dare riri kumashure rakatanga dare regonera. Ha? Gonese. Ndingataure dare regonera kureva kuti dare remakore. Makore. Taurai. Zvirimo mukati memusha wenyu ndisati ndatangana nemupere handiwarinzwa nekuti ndoriona rakacharikirwa rakanobatirwa nekuti nhai ndinoratidzwa tsvimbo dzanga dziri mbiri hombe nediki ndokunoratidzwa machira asi chandinetsa chanditambudza ndaona zvaita sekunoti zvanodirwa doro musha menyu vaita zvechivanhu? Hanzi musha wenyu maita zvechivanhu here? Maibika doro raibikirwa ani? Ndidairei vana baba. Ndidaire. Iye ndiye angatori muhombe sekuru. Raibikirwa ani doro? Ah, doro inini newakuru wanga vari pamberi pedu here? Eh. Ah, hapana yandinoziva. Iwewe wazokura waibika doro? Ah, ah, handina kumbobika. Wakambotsvaga zvechivanhu zveuvhimi? Ah, Hauna, wakaguma nedumwa. Oraiti vazukuru, handinonotsi nekuti mese muri kuti mhere, asi chamunoziva ndechekuti mumusha maitwa munana mbuya vakura mushembere wamusharukwa, handitorinzwa ndiri kutsanangura. Ndiani musharukwa apa? Ndiwe musharukwa. Handikurinzwa pawakaroorwa mukati musha, uri muroorwa mukati memusha. Pawakaroorwa doro rainzi nderei? Ndaindiona vaibika doro, handisamboziva kuti doro nderei. Musina mhamba. Doro raibikwa. Alright. Zvisinei vazukuru, nditendere ndisvike mukati memusha. Mweya wedumwa uri kurarama chaachinhu. Handingonoti vazukuru, ndigone kunoparadza mhepo iyoyo. Ungadudzikidza kunzi mweya wechikwambo. Ukapuhwa kari kamuti kadukawo, urambi uri mudiki unokura. Handimarinzwa. Ndigone nokunoparadza. Ndoteera regonera rakatanga. Gona regonera rakatanga mukati memusha wenyu. Handimarinzwa. Mweya wakatengwa uri mukati memusha wenyu. Uyo asiri jaya achiri kukura, ranga ragara dambudziko ririmo madzibaba enyu madzitete riri kunetsa, riri kutambudza. Handimarinzwa. Handingariroverere padumbu ratanga nhasi remweya wazobuda pamupwere kuchitaura kuti ndakaurayiwa. Dzimwe nguva ndiwo wakuda kuti musha ucheneswe, nekuti musharukwa haana kutaura kuti panangana chete, asati kuti musha wakadini, musha wakasviba. Zvino ndochenura musha. Kana ichinge tachenura, uyu mupwere wochenurwawo zvakare. Handimarinzwa. Haisi ndava, haisi mhosva. Unobatsirwa musharukwa. Regai hondo kana kuita, nekuti nhasi ndochikumbira kune mugaro kuti mweya wake ngauchizorora, dare rakugadziriswa, zvinhu zvofamba zvakanaka, mwanake oteera. Handirei hauna kuya uchiti ndakuda kurapa. Ndamubvunza kuti uri kuda here kurapa, akati kwete. Handiti asi musha wangu wakadini? Wakasviba. So ndinotenda pamupotero, ndichange ndirimo mukati memusha wenyu kana muchitendera kuti kubatsirike. Asi kana iri nhau yekuda kunzwa dare, ndinoro dare mamira rakaita. Musharuka, matorero wakaita dumwa uchiri kugadzirisa dora, dambudziko raita nhasi kuti utendekwe unongedzwa kubvumburudzwa mangwana. Vapwere muri kukura, musafe makapiwa chinhu chekurarama nacho kun'anga. Handi marinzwa? Puwa chinhu chekugeza choshanda chopera, nekuti mazurudziro wakaita handiwo hauna zvakangofa, nekuti hauna kurasa chinhu unacho mukati memusha wako. Waigadzira mhere dzako kuti dzidye dzichiguta. Nhasi vanonongedza, vanotendeka kuti ndiye watipedza. Handi warinzwa? Zveshuwa unenge wavapedza, muzukuru, unenge wavapedza. Ndotenda, ngaisiye matambo yapo tambo iyi. Ndatenda veda. Pana nemubvunzo? Ndokumbirawo kubvunza. Bvunza muzukuru. Ndinowo vana vangu ini, handiziviwo kuti chakaitika chii, ndoda kuziva. Vana vako vakafa? Vana vangu zvirema, hapana anotaura, hapana anofamba, hapana anogara. Zvakanaka, nditenderei dare guru. Warinzwa mupwere? Handidi kuti utakure dare kurema. Nditendere ndisvike mukati memusha ukwanise kupatsanura risera. Uri muroorwa mukati memusha umu. Taurirana chipari changu kutekaidza chete. Ndichaziva pamune nekunzveya. Anorinzwa? Kana Uyu matendera. mupwere uyu uyu mwana uyu ndewani? Uyu mwana uyu, uyu mwana ndewani? Ndewako. Zvakanaka, tozobatsirana tamumba. Handiti ndinzvere zviri pamupwere. Tatenda. Ameno nasekuru mune zvekubvunza here uko? Ko inini ndine zvekubvunza. Unza. Pane mushonga wakachererwa pamba pangu newechechi. Mushonga here kana kuti mutero wechechi? Mutero. Wacherereka mushonga? Maprofita akauya. Vakacherera mushonga chaiwo wakaona? Maprofita akauya. Vakachererei? Wanga uchingoti tinoda kugadzira zvepano. Vakachererei? Zvikotsa muvhu. Urinzwisisa kuti vaigadzira musha, asi wakaona kuti chii chaiswa muvhu? Chii chawakaona chichiswa? Imbiya here kana kuti imvura? Vakasunga nemachira matsvuku, mapfundo avo akasunga nemachira matsvuku. Handina Vakasunga mhiko. Iwo wanga wawirirana navo, watenderana navo here mudare? kuzoona. Ah, wakatouya semhuri, mhuri seizvo takaita. Hanzi imi makatendera. Maiwirirana semhuri imwe chete pakuitwa kwese kwaiitwa? Kuroti maibatsirwa kana ivazukuru kubatsirwa. Handipo pakupokana nana chiremba vakabatsira, handiti? Nokuti mangwana ini ndikauya ndikaisombiwa kuti kune n'anga yakauya yakacherera mbiya, aiwa, haisiyo nhau. Alright, ndizvozvo. Chikonzero kuti ndataura kuti usazopiwa chinhu chekupiwa, handizvo? Ndichakushambai, ndakushambai ndokugadzirai, asi chihombe ndoda kutora. Mati? Ndoda kutora. Chiyo Ndoda kutora dumwa rapanduka chaachiro. Haisi nhau yekuti kunyange muprofita Aya akati maprofita ndakuda aishanda pake pakewo awana Akaita kutora. Kana akaisa paraseti ini ndakuya neinjection. Atenda. Pane anobvunza here? Kana pasina Tatenda vedare, ndiri muyera mhofu, ndiri muyera wekwanyashanu zinda nechakamutunhu mwana wamusiyawo anovarenzwa. Changu chandoita kurapa nekunoporesa. Ndoda kuti ndikurapei vazukuru mupore, handizvo? Ndarinzwa kuti mune madzudzo, asi ndichauya kune umwe neumwe. Harisiro nhau yega, handi vazukuru, nhau ndeyekuti murapwe imi mupore. Chaita kuti muzofamba kudai kana kuti dzimu risimuke, rinenge raona zvinhu zviri kuramba zvakatsikira mhuri dzichipera, handiro? Uyezve mhepo kana ichinge auya, kana iwe uchinyepa, ichataura maira yakaita. Handonzwa muzukuru? Ndatenda. Zvaita.